Vazukuru vaSekuruSaint, vazukuru vaSekuruSaint. Muri kundinzwa here ndochekutanga? Muri kundinzwa zvakanaka here? Vazukuru, chekutanga, let's share our link. Because nyaya yatinoda kutaura panapa yakakura muto. Nhasi tiri kuda kutaura nyaya yakakura muto. So confirm kana muri kundinzwa zvakanaka. Confirm, just confirm first kana muri kundinzwa zvakanaka. Can you hear me loud and clear? Please confirm. Nhasi tine nyaya inopisa. Let's share our live stream also kuvamwe. Let's share. Ngatishare, ngatidaidze vamwe. Let's inform others kuti basa ratanga. That is, ngatiudze vamwe kuti basa ratanga. Confirm. All right, thanks very much. Thank you very much, Tendai. Nekukonfirma. Thank you very much, Tulisi. Thank you very much, Tete Rosie. Okay, rega ndigadzire panapa. Maswera sei. Ngatinyore kuma comments tikwazisana handiti. Nhasi nyaya yatinayo iri kupisa, tiri panapa just for 45 minutes or an hour. So share stream yedu. Let's just share this live stream to others. Handiti, let's just share nevamwe. Let's share. All right. Maswera sei. Maswera sei vana vehanzvadzi. Timbokwazisana nditi ngaindofanira kutangira kumusoro kune atanga kuita waiting. Right, Matilda Tuwe. Waswera sei muzukuru wangu, zviri sei kwauri? Right, Tulisi Maganda, zvokudidi? Zvirikufamba here muzukuru wangu? Aiwa, tirikuda munhu wese, tirikuda madzimai, tirikumada panapa. Madzimai vachange vachikuudzai varume kuti vanofarira kuti munge muri munoirova sei, handiti? Nhasi hapana chitsotsi, munhu wese achange achicontributa. Tinge tiri tinoudzana kuti zvoni inorohwa sei. So madzimai tiri kukudai, tirikuda kutokuonai. Shingi T, zvokudidi Shingi, thank you very much for coming. Right, Plexi, zvokudidi waswera sei zvako muzukuru. Right, Nyaradzo Ganet, zvokudidi Nyaradzo Ganet, thank you very much muzukuru for coming. Ndai, zvokudidi, zvokufamba here Ndai. Ashia, Mufara nechisi, zvokudidi muzukuru wangu. Zvokufamba here sekuru waswera bo. Right, Marange Icon, zvokudidi Nuka. Kuri sei kwauri, hamene kuti uri kupi, you are always in transit. Parodi pakadi.
Right, Rosie zvekudidi muzukuru waswera sei our secretary. Right, tendai chengeta zvekudidi muzukuru kuri sei kuGP. Nyaradzo. Okay, mvura. Aiwa, mvura yongori mvura chete mvura haina kana shuga iyi. Pure water chaiyo ndangotorawo papombi. Anditi imvura. Ndotoda kuti mazukuru mupotewo muchinditengerawo madhiringi. Basa robatwa panapa rinoda kuti sekuru wapota wachimbonwawo madhiringi. Anditi all right, confirmed. Semo musapukira zviri kudidi. Thanks very much for all your support. Henry chimuzukuru chacho zvokufamba here Henry. Pastora sei. Right, let's continue sharing. Ngatingoshare stream yedu nevamwe. Let's share live stream yedu nevamwe. Vamwe vauyewo tizobatsirwa takawanda. Ndo zvandirongoitawo chete. I am still sharing. Adi. Nhasi weekend, nhasi wakazorora muzukuru, saka tiri kugoche here padhei napo. Nai marangi. Tenai maringe zvekudidi. Nhasi tiri right muzukuru, basa ndo patiripo panapa. Hanzi naNyaradzo manwiro amaita mvura kuita kunge iri kutapira. Serious here muzukuru wangu. Iri kutapira mvura. Right. Tichitanga basa redu nhasi toda kumbodzidzisana nana baba nyaya dzepabonde, nyaya dzekurova lula. Tinorohwa sei lula. Vana maiwo tichivaudzawo kutiwo zvinofamba sei. Vana mai munomaziva here mabeads emuchiuno aya? Let's communicate mumacomments. Mabeads emuchiuno aya munoziva here kuti anoshanda basa rei? Mabeads aya kune vanomapfeka, do you know kuti anoshanda basa rei? Timbotaurirana. Ndakazonzwa umwe vana baba pane rimwe group randandiri. Umwe achiti inini mukadzi kana ane mabeads ndirove kana chinhu changu hachimire kana mbulambi haimire. Right. Listen mazukuru, zvatiri kutaura panapa kati tichataura mashoko achona chaiwo. Tichapedza ndakutaura nemazita. So kana pane vanyarikani, makagara nevanyarikani, ndinokumbira kuti musagare nevanyarikani. Handiti ndochekutanga. Chechi2, kwera hatisi kudzida panapa. So make sure kuti vana vari kure and they are not listening what we are going to be talking about today. Because toda kudzidzisana nemazita azvo. Handiti ndati ndigare ndakupai warning, musazoti kusekuru mapindwa nei. Panapa pachannel pedu ndepekudzidza ende tinotaura nemazita azvo. Tinotoitaura nezita chandisingangozogone kuita chete kukuratidzai vazukuru. But shungu ndinochida kutoti munge muri munotoona chiri kutaurwa chacho. Handiti izvo zvatiri kuita, we are doing it for the sake of learning, nothing else. Manzwa zukuru, ndo chekutanga. Chechipiri, sekuru venyu vari kutaura izvika, I am 100% single, but not searching vazukuru. Zvisazokanganisa umwe munhu pfungwa kuti zvoni sekuru nyaya dzachona dzavataura ndakuda kuti vaite maexperiments achona pandiri. Haiwa, usabatikane muzukuru. Chingonditora sanzvadzi yamai vako. Handiti nditore sanzvadzi yamai vako nyange zvandichaita zvese panapa nhasi. Usanditore semunhu akashata, semunhu ane musikanzwa. Aiwa, tiri kuda kuti tidzidzisane. Handiti pane chakaipa here kudzidzisana vazukuru? Hapana mafungiro angu. Handiti hapana chakaipa. So whatever we're gonna be doing today is for the sake of learning. Handisi kutsvaga mukadzi. Handisi kutsvaga mukadzi ndichazova naye zvangu, but zvanhasi ndezvekudzidza vazukuru. Handiti nhasi toda kutotaura dzekutosvirana chaizvo. Kusvirana. Nhasi panosvirwa munhu pano. Nhasi handi vana vaenda
takuda kuchitanga manje tapedza sharing. Right, I hope and I believe tichabatsirana, tichamisa dzimba, marriages anga akuita zvisizvo tichamagadzirisa. Right, tichibva tapinda munyaya yedu nhasi, topic yedu yatiri kutaura nayo, tiri kuda kuti timbodzidzisana nana baba, timboonesana nana baba, madzimai muchitibatsira, muchitiudza kuti ndezvipi zvamunoda, ndezvipi zvamunotarisira kubva kunani, kubva kunana baba, handiti especially panyaya dzebonde, handiti so garai pasi munatso relax, handiti garai pasi munatso relax, tichakudzidzisai zvinofamba sei. Ndakamboita mavideos achiona what I am going to do soon after live streaming inoi, ndichaisa malink emavideos achiona pazasi pamacomments ekutanga kuitira kuti tinge tiri tinoona mavideos iwawo, handiti. Right, kana unga wasati wasubscriber, ndati ndigare ndakuudza muzukuru, panapa channel panofaya uchazvionera wega, so subscribe, turn on your notification bell so that pega panoitika zvinhu panapa you will be notified, handiti. Ibva watosubscribe muzukuru. Right, mukuongorora takadiscover kuti dzimba dziri kuparara. Chimwe chezvinhu chiri kuita kuti dzimba dzisamirwa zvikuru bonde, kusvira kuri kuleka mudzimba, vana baba vari kutadza kusvira vakazinzwa kuti apa ndasvigwa. Chamarega ndikudzika, mukadzi ukasamusvira zvemandoki anoenda anoenda. Right, ndambotaura ndikati musaone nevanyarikani. Make sure kuti nyaya dzatiri kutaura panapa uri kuona pasina vanyarikani, handati. Because tichanyatsozvidana nemazita azvona, handiti. Nhasi ndichange ndichidzidzisa ndichidana chinhu nezita racho, handiti. So musaone nevana ngavabve panapa, tiri kuda vanhu vane madzimai nevanhu vakawanikwa nevakawana, handiti. Right, so umwe muzukuru wangu akabhandudza zvikati, sekuri ndine problem yenhengo yangu haina simba, handiti. Mbolipopu yangu, right, rega ndirerutse, mbolipopu yangu haina simba, ihombe, nhengo yake yaiti ihombe sekuru, yakakura, isaizi yakanaka, but haigone kumira zvokuitawo simba rakanyanya, handiti. So ndopandaiti kuratidzai nezuro, ndichikuratidzai kuti munhurume unofanirawo kuitawo tumasupplimentary twako, handiti. Unofanira kuitawo twinhu tumushonga tumwe twaunenge uchimwawo, kwete mishonga makwenzi sekunzwa kuti isusuwo futika ndo zvimwe zvinhu zvakatikanganisa kuti makwenzi ese akashata. Pane makwenzi mamwe akatonaka muzukuru, anosimbisa nhengo yako, anoitawo futi kuti zoni inonzi musana chaiwo handiti. Zvinhu zvokutoti kana mundege chaimoka unototenderwa kutokwira nazvo. Ani mwaiziva mundege muri sensitive, kana kupese you are allowed because haisi mishonga yakashata. Handiti vazukuru vangu, haisi mishonga yakashata, tida kuti tinge tiri tinosimbawo miri yedu. Umwe angati sekuru manje nini ndiri ku-UK, kana kuti nini ndiri kuScotland, mishonga yacho ndinoiwana sei? Inotenderwa zvayona kutransport yewa, handiti. Handiti. Right, tiri papo wazikuru tichitaura mukadzi. Ndoda ndikudze vakadzi ava muri kuona vana vadiki, vakadzi vana vadiki, kugara vachiti varume vana vadiki, but ivo vadiki.
mukadzi wako kausanyanya wasiyanisa, because mukadzi kutsamwa ende kufara kwavo kunongoda zvinhu zviri simple. Manje tinobva tave 20, so vakadzi havadi zvakadaro. Ndodaisa link nemibvunzo nhasi, ndoda ndinge ndinopindura mibvunzo zvakanyanya, handiti? So I'm putting a link, ngatiuye mustudio tinge tiri tinodzitaura nyaya dzachona kuti muri kukundikana papi, tinge tiri tinobatsirana, handiti? Bhozi munhu aufanira kutadzawo kukwira mukadzi, kutoti mukadzi atonzi arara nenzara ashuwa, iwewe mbura yacho unayo, iye nyini yake yakangonaka anayo. So chii chinokuita sei kuti munakirwe mbemo? Mufanira kuti munge muri munotadza kunakirwa. So uyai titaure, handisi kuti uri kuuya uchibvunza mubvunzo wako iwewe, aiwa uya uzobvunzira umwe munhu kana kubvunza nyaya in general. Now today nothing personal, tiri kuda kutaura nyaya in general. Number one, vakadzi uyai mutiudzewo kuti ndezvipi zvamunoda, nekunyora kumacomments zvipi kuti tinge tiri munge muchiitirwa nevaapa kunyange wamwasipo after student asingati tibatsirane, handiti? Hanzi naTuli Magana munonwa ripi? Inini ndinomwa 100% juice mzukuru. Wandinwe zvangu haadoro handini, handiti? So ndaisa link. Right. Iri single hatisi kurida panapa. But James Mabugu. Guys, this is my friend. My friend, I don't support. Thank you for coming. Iwewe takuda kuti uroore James, so tinotokuda panapa kuti unzwe nyaya dzachona dzese dziri panapa, handiti? Right, kuri sei kulusaka muzukuru wangu, basa riri kufamba here? Muzukuru wangu iyeye, but takakura tese kubva apukeni. Thank you very much for coming. Masingu kana mabvezera tiri kukudai, because nyaya dzachona toda kuti mubve matodzidza chino chinotambiswa sei. Ndoda kuti West danda mumba vanhu vakangoita kuti vakaone myofu vamwewo handi kublame uneuti useless zviitwa nabona rume ndikudzei chokwadi. Vakadzi vamunoona vakanoziva zvavanoita, but ukamutrita zvisizvoka usaexpect kuti anokubata zvakanaka. Kana uchida kuona kuti mukadzi wako ehure sehure chairo muzukuru, kwete rese hure rako iwewe. Uchida kuti mukadzi wako actor anozvigona zvinoitwa namarujata vatinonokecho, mubate zvakanaka. Uchangomuka makuseni ibwa breakfast on bed, kwete kuti uzoniwo nekuti ndowatanga kumuka unobva watoita hasha utoti kuchiri wakarara usiziva ndiri kuenda kubasa. Aiwa, iwe ukada kuti ukatora basa chirega ndichimuitira breakfast ndobva ndamuvigira kubed. Wanzwa iye paanga achifunga kuti uchaita hasha kuti anonoka kumuka, iwe wobva wamutrita zvakanaka, wobva wamuti sweetheart, alright, chizorora iwewe. Kana vana vachienda kuchikoro, kana semazuva ekuti vana vangu vasingaenda kuchikoro, iwewe wako wobva wati handa kuenda kubasa, wozorongedzera kalunchbox kako wobuda woenda. Wakubasa kumatime wozomunyorera kameseji kuti baby wazomuka nguva zviri sei, handiti? Uchidaro be romantic. Zuva rachona rese muzukuru, be romantic. Right.
Right, welcome to the show mzukuru wangu. Shepi. Sekuru ungaswera sei? Taswera waswera zemzuru. Aiwa taswera kuti mwaswerawo pari sei pandima penyu. Aiwa pamusha pedu panapa kana ndinofara kana muripo zvinoratidza kuti pari right. Ya tauya zveshuwa kofunda ndimi zvamadzisekuru. Chokwadi hanzvadzi yamai tikasatozvitaura pano tozvitaura kupi nai. Aiwa tizozvitauriba. Chokwadi. Iyo iri mudariro yekuti ana mai ati havasi kuguta pabonda. Okay, ndichatotanga nekukumbira mubvunzo sekuru. All right. Ndoda kubvunza mubvunzo wekuti chinozonzi amai vanzi momba vagutsikana. Munenge mashandwa zvakadii ende ndezvipi zvinodiwa musati matanga kuita izvozvo? Ndezvipi zvamungatanga kuita kuti munzwe kuti ropa renyu rava pamwe chete? All right. Ndofunga mubvunzo wandakambopindura pandakaita video yandakaita yainzi marriage tips. Ndakaita marriage tips kubva ku1 kusvika ku4 ndichizama kuda kupindura mibvunzo iyoyo. Now nyaya yachona sepandanda kutotaura haidi kutanga manheru wakuda kana kuti mapinda mubedroom wakumisa chinhu chako kuti ndakuda kukwira chete. Aiwa, nyaya yachona itange ipapo. Vakadzi vanhu vanofunga zvakanyanyisa ende vanhu vasingakanganwe. Ukaita kanhu kadiki ka slight mistake mukadzi mubrain dzake dzinotorekodha ende zvinogona kuzoaffecta futi kunyange panguva dzekuti makuda kuchisangana pabonde. So tiri kuti kudii? Tiri kuti iwewe kubva makuseni ivawo murume anenge achiratidza rudo kune umwe wake. Right, kana zvese chikoro chachona wapasa masvika kuti makuenda makufirana kana kuti kumana, I don't know kuti munotaura muchiti kudii vamwe. Handiti makuda unowadzana pambe. Muzukuru wangu chirega kuwinza dzimwe nyaya dzese dzisina basa kana kuti dzine basa but dzisingadiwe mubedroom. Kuita bedroom courtroom hazvitenderwa handiti. Chitangawo kumuudzawo nyaya dzekuti kana nayewo body yake mind yake inorelaxa and then body yake yodairira kuti aiwa dhedhi vari kuratidza kuti vari kudii, vari kundida. Ndiri kupindura here mbichana? Ya zviri kuita, zviri kunzikwa. Alright, ndinotenda. Zvadaro muzukuru, vakadzi havafanane, vakadzi vanosiyana. So chakanyanyokosha mumba ngative tiri tinotaurirana naurirano, communication handiti. Uchimupa rudo zvakanaka uchaona kuti mukadzi anobva atanga kukuudza masecrets ezvaanofarira and don't take each and everything chaanokuudza for granted. Mutore serious. Akatokuudza kuti dhedhi ininika hainini dhedhi ndofarira kuti munge muri munongondirova magaro. Usazvitore for granted. Kana zvikachitogona muchiritori kusitting room uko as long vana pamwe vasingaone kota uchimarova magaro ndo kunotorine secret yako, ndo kune pin code yachona ikoko. Umwe anotokuudza kuti dhedhi ndofarira kiss handiti ndofarira kukisiwa. So iwawo usati nekuti inini zvekisa handizvifarire izvizvi, I'm a traditional man. Chitomukisa ndo zvinomutenawo on izvozvo. Yes. Okay. Asi sekuru munoziva here kuti mamwe madzimai anonyara kukuudza murume kuti ini ndofarira zvakati? Alright, vakadzi vakadaro variko but ndosaka tiri kutika madzimai chiregai kunyara, especially as long vanhu vanotokwirana vanobvisirana hembe chirega kunyara anything because the worst chinoitwa nemunhu kubvisa hembe pamberi peumwe, kusara uri musvo zamu richitooneka kuti iri
kana matinjari aya anorembera achitooneka kuti hey amai vane matinja anorembera izvozvo ndozvitori wese so zvimwe zvese chirega kunyara muzukuru chitomuudza umwe wako kuti hainini shamwari. And also imimi vanhurume creataiwo environment yekuti munoudziwawo. All right. Yes. So wapanzwa kamuzukuru iwewe munhurume because isusu vanhurume tisi tinoda ameno takasikwa sei, takasikwa nenzira yekuti ukangonyarara futi ka mukadzi anotadza kunzwisisa, anogona kufunga kuti wakadhiniwa here kana ratidzawo mukadzi wako. Plus vakadzi vanoda kuudzwa kunzi ndinokuda. Ndino kuti pane umwe munhu ane mukadzi wake ka kumubvunza kuti wakapedzera kuudza mai vevana vako rini kuti I love you. Umwe gore rino iri chaichairo 2020 mukadzi umwe asati akatomboudzwa kusvika patiri nhasi date ndi 15-16 here October asati atomboudzwa kunzi I love you this year. Ya zviriko sekuru. So mukadzi of course umva mwarume vakabva vataura zvikanzi aiwa sekuru ka inini mukadzi kana achiritoripo pamba zvoreva kuti ndinomuda. Tsano itai muchiudza mukadzi kuti ndinokuda, kuzvitaura chaiko zvinoita kuti mukadzi mwiri wake unge uri unodairira. Kumbomuitirawo tumasurprise netuma-surprise tunodiwa futi. Ya pane shona imwe yamataura sekuru yandabata hangu yekuti communication mumba inodiwa, nekuti kune vakadzi vanoganya sekuru, chero ukaita zvakanaka. Yes. Anotoganya akakuona wakamira chero nemafriends anoganya, saka mati communication ndofunga ndo inopedza zvese izvozvo. Yes kutaurirana. Kutaurirana ndo mushonga muzukuru, ende dzimba dzamunoona idzi dzinomira nekutaura, ende dzimba dzamuri kuona dzinomira futi dzinoputsika nekutaura. Muromo chaiwo ndo unogona kumisa imba kana kuputsa imba. So iwewe neumwe wako muzukuru, anditi vazukuru vangu varume be free. Yes. Muri kuti muromo wedu unovaka imba, muromo wedu unoputsa imba. Chokwadi. Saka chirapa pakusefa manzwi ekutaura. Chokwadi. Aiwa ndabata nepekuzvitaurira futi. Aiwa ndanzwisisa. Ndino muzukuru kuti imwe nyaya yako inenge yakatonaka yaunenge uchida kutaura, but nemhaka yekuti nyaya dzako hauzive pekudziadresera, unoda kudziadresera panguva dzekuti makuda kuenda pabonde, you'll be turning off umwe wako. Izvi ngatizivei kuti mubedroom haisi courtroom. Bedroom imba yekuti tinge tiri tinotamba chikudo chedu chese. Kana tichida kunge tiri tinopinzana mukoti hazviitwe pamubhedha. Tinogara taudzana nyaya dzedu uko, totongana ikoko dzopera. Kana mukadzi nemurume vapinda mubedroom ngaive imba yekufara. Kwatotadza kurara waziva kuti umwe anorara akagara pakone mubhedha. Zviri kuitika zvakanyanya. Vanhu tichitadza kukwirana shuwa. And do you know kuti zvemuri kutaura izvi sekuru, asi hazvibata ana baba badziba zvokuti bedroom haisi courtroom, nekuti izvozvo zvimvura yanaya unongoti uchiti pindei mumba maamuchitandara kwese uko muchitandara muchingopinda mubedroom wotokuta kuti mvura yanaya wana mama kumusha wana mbeu ini ndode musoro kwemusoro ndode chakati. Yes. Saka iwe murume wofuti unozotenawo ofu futi. Ndo chokwadi chechecho. Iyi nyaya isi kuside one, iri kuside kwese. Vana mai, do you know kuti vana mai pane vamwe vandori nesystem yekutoti kana ane zvada kukumbira anokumirira kuti makukwirana pepa, ndo paanobva akukuudza kuti hey baby ndanga ndichida kuti uzonditengerawo chakati. Ndoda kuti ndikudze vazukuru nguva dzekukwirana tisapetaka.
Munoziva kuti ipo paya panyaya yekudaro futi pane zvandaimbonzwawo taimbogarawo nevamwe vachitaura ameno kana vaitinyepera. Mukadzi anenge akuziva kuti baba vakaoma musoro, saka panguva yekuti kana vane zvavakuda zvinhu zvavo ndikavaudza ichi vanobvuma ende vanochiita. Saka andikuzotaura saka ndokwatiri kuti sevanhurume usakontrolewe nebeche muzukuru. Hatitende kukontrolewa nebeche because pakuonekwa kutokontrolewa nebeche, remote control kuita beche remote control your life yako yekutozikanwa kutoti babava kana ndikada kuti ndoda mari yekutengerwa dress nyowani, remote control yangu ibeche rangu. Hai, usave murume akadaro. Munoziva here sekuru kuti mukataura padare neumwe murume kana kuti muri family mukaungana mukataura nyaya mukapedza handiti munhu akangonorara achifuma makuseni nomunzwa kutaura kuti zvataitaura manhero hazvisizvo. Unozwa kuti nyaya yavataura muzukuru ka nyaya yavataura ka ndikuseka kwandiri kuita ka panotori nescenario yangu yandakambodaro yatakamboti tapedza kutaura neimwe hama yangu kuti takasila madhiri kutoti shamwari yesu tichafamba takadai munhu akambozonorara kumba uku. Aiwe makuseni munhu angamuke. Asi sei tichitendera chinyini kuti tonga kusvika pakudaro kunakirwa zvokuti hazvisi kuvarume chete kana vakadzi chaichaiwo. Ndine umwe muzukuru wangu hanzi aitotaura achitoti achiudza murume wake zvakazobuda pakurambana, hanzi achiudza murume wake kuti hainini kana mai vangu handina basa navo. Zvakatoitika achitotaura kutoti mai vangu handina basa navo, iwewe ndiwe zvese zvangu. Vakuzorambana ndopadzadza kubuda nyaya idzodzo. Ndo zvatiri kutaura kasekuru kuti kana vamwe vachinge vazotsamhira pilo ndo pavanobvuma zvakawanda, saka vachizoudzirwa imomo mupilo imomo. Of which is not right vazukuru. Aiwa, hatifanira kukontrolwa nhengo idzi pakati pemakumbo kadzifanira kunge dziri dzinokontrola life yedu vazukuru. Handiti hatifanira kuti hazvifanira kunge zviri zvinodaro. Plus inzwaika vazukuru vangu usati inini I think irobbery inganzi daylight robbery, kubata munhu chibharo ukaona uchiti time yebonde ndopaunoda kukumbira munhu mari. Haiwa, musadaro kuomesera munhu. Obvious kuti patime yachona ndine ndichimbobvuma zvese. Pfungwa dzangu pfungwa dzine dzisiri kunatsoshanda zvakanaka. So chero kandiudza kuti bhebhi ndoda kuti unditengere motikari, chero ndichizwa kuti ndini kana mari yekutenga pombi yemataya emotikari handina, ndinongoti bhebhi ndokutengera. Aiwa, ipapo mataure nyaya kwayo sekuru, mazvoona kana mwati chero ipapo neniwo ndinenge ndobvuma zvese ka. Ndobvuma. Chiweti chinodziya ka. Musatambe nemukati mechiweti. Mukati mechiweti chinodziya to an extent. Maone pane nyaya yedu here sekuru. Ameno pamwe ndiri kukanganise kuona. Imi munenge mabvuma apa muri papilo mabva mabvuma. Mangwana makuseni manje mari yekutenga haisisipo, ndo pava chibude hondo manje gonye riya rakusimuka manje. Imba iyoyo kazhinji ndo nyaya dzachona, nyaya dzekukumbirana zvinhu kana dzekuda kuronga zvinhu zvakakosha patime yekukwirana. Ndo imwe nyaya iri kuita kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka. Iri kutoita kuti iri kutokonzeresa. Because zvinhu zvatinotaura patime yekuti ndakuda chinhu zvangofanana vazukuru kune vakambotora kana kuti akambosangana nemusikana obva ada kukwira nemusikana patime iyoyo. Unomudza zvese ende unomudza ndoda kukuroora ende ndoda kukuroora next week ende iwo uchitoziva kuti handisi kuda kukurukwa munhu uyu ndoda kungorova zvinhu chete. And you know kuti zoni vazukuru vangu vakawanda vakachitiwa nekujutiwa
nenyaya yekuti munhu zvaakataura panguva dzebonde zvinhu zvaakakanganwa because chaida chaicho kungorova zvinhu. So ngatisakumbirane zvinhu patime yebonde. Kana musikana achida, kana mukadzi wako achida kungokupa bonde, ngaangovhura makumbo otina chinhu chiya chaonakirwa, iwo onakirwawo. Nekuti taimboziya tichakurawo kumamisha uku sekuru. Pane nguva yekuti madhara aiti amai mhofu ndokumbira kuonana mbichana masikati. Right, voonana vopedza dare ravo vozonzwa kuti aiti shamwari chimhanya endai munotengesa mombe yakati kana mombe 4 vatoronga dare ravo vapedza masikati manheru kana vaambawo zvazvepaiwo zvazvemumba ndo zvatakakura tichiona nekuziya. Saka izvi zvemakoti mubedroom izvi zvakutikanganisa nekuti nesuwo tinobva tatorembawo futi. Kuti ndandaswera ndiri patiraki sekuru wotonditangire koti ndinorara. Waswera nekukakatana netende yamborudunuka uri parodhi. Masaga anenge achitobuda achidodonha ndodzosera ndozoti manheru otonditaurire ngano. Ende apa pamwezveshowawo mukadzi unenge uchitomuda wotanga wadzwa nyaya mudorododo wenyaya unenge uchingobhuma zvese, unenge uchingogutsirira kuti ndizvozvo mukadzi, kuitira kuti akurumidza apedza upinze chiweti chako mukati mechake mukwirane zviperi. Okuti iye manje pakuti iye anobva atobatirira paansa dzawataura ipapo kuti wakapromisa, you promised kuti zvoni uchaita zvakati, so ngachichiitwe. Ndopawareva kuti mangwana inomuka iri hondo. Kana kuti unonge wakutadzaka unenge ndo pamataura paya kuti kungoti zvingonaka sekuru hakuna murume anonzi unonzi uri utadze basa mumba kazhinji. Ameno handizivi hangu nevanoti nhengo dzavo dzakaneta, asi chinonyanya kuzonetesa kazhinji ishoko rinobaya mwoyo wako iwo wakunzwa kuda manje. Yes. Saka kazhinji izvo aimo mumba ngamusaitwe. So tiri papo futi tiri papo muzukuru wakambonzwa here nezvemabhidzi? Mabhidzi anoiswa nevakadzi muchiuno aya. Pachishona ndo dzavanoti chimbikiza. Mbiki uri kutoziva. Okay, aiwa isusu tiri vanhu vechanhu zvesekuru. Yes, ndatati mabhidzi nenyaya yekuti vazukuru vangu vazhinjika ndevechidiki, ndikazoti mbikiza ndakutofanira kutsvaga dictionary chiona kuti vanzi kuti munyatsotsanangura. Aiwa ndoziziva. Yes, so izvozvezvi varume munotokudii nazvo? Ndimi varume nurume vachona munosvara here kana kuti hamuzi kuzvinzwisisa? Ini nangu pandari sekuru, ini handizvifariba ende handizvinzwisisi. Alright. Ndotoda kutobvunzawo imimi kuti zvinorevei ende zvinotibetserei. Alright. Zviya manjeka kune vanozviita handiti, kune vanozviita because inini sekuru ndakabva ndaitawo maresearches kunana tete ndikati ndiudzewo kuti zvinoshanda basa rei, because mungari mumabhazi, mumakombi, papi nepapi madzimai ari kuti akakotama tiri kuona muchiuno mavo mune zvinhu zvainenge vainazvo. Ndezvei? Ndopandakaita research tikanzi aiwa awa zvongorowo zvimadecoration kuti muviri wemudzimai pamunenge makusangana makukwirana muviri wake pangewo pane something, ende vanoti kune vanogona chaizvoka kuzvishandisa, vanoti akauya pamusoro pako achitambisa chiuno chake, iwowo ukatarisa mbikiza idzodzedzi unodzonawo dzichitamba zvichienderana zvokuti it's entertaining, zvinoentertaina kumunhu anenge achikwirana nemunhu ane mbikiza idzodzedzi. Saka shona yenyu muri kuda kuzama kunyatsa kuti zvine kakuvaraidza. Right.
pendewo murume sekuru. oga unowana upe kuti kana madii unenge uchingotambisa ruoko rwako uchibata imomo. Bhozi ndakasichiona vazukuru vangu umwe akazoita dambudziko, mudzimai akauya nadzo mbikiza akawanikwa obva auya manheru, murume anga asingadzizivewo dzinonzi mbikiza chii, obva ona tumabhidzi muchiuno memunhukadzi waakaroora. Yakaita noise, tanza ane mushonga, ane chuma muchiuno. Kwete iye hake ega sekuru, inini hangu ndanga ndaitofunga kuti pamwewo pane zvazvo zvakangodaro ndezvemwiti. Amen. Hanzi ane mishonga, aiwa haakana. Kune vakadzi, alright, kune dzimwe nyika zvakaita sekwana Zambia kunana Malawi vanoenda chinonzi chinamwari. Handiti muZimbabwe zvavemo nenyaya yekuti Zimbabwe yakapfuma nekuda kwevanhu vanobva kune dzimwe nyika. Handiti so chinamwari kuti chavemo. Vasikana ava vanoenda vonodzidzisiwa pamusoro pezvebonde kuti murume anobatwa sei kuchinamwari kuya. Handiti so vanozotreniwa futi kupfeka mbikiza idzodzo. Zviri zvekungoentertaina, zviri entertaining panyaya yebonde zvekuti ukataurana naye zvakanaka mukanzwanana, kune anozvipfeka achizvinzwisisawo, munonakidzwa muzukuru, kunakirwa nebonde uchizvitarisa zvichidhanza so izvo. So vamwe vakazoti havaencourage vasikana kuti nemubhazi anga akazvipfeka kuti everyday anga ainazvo. Vanoti zoni unozvikururawo wozvichengetedza. Kana yanguva yachona zuva raari kuda kuti akufadze, ukamuona azvipfeka kuziva kuti nhasi ndinofanira kunakirwa. Aiwa, ndaibata sekuru, ndaiona. So inini ndinoti sekuru maita basa panhasi, ndadzidza ndanzwa. Right. Waita basa muzukuru, thanks very much nekuramba uchisapota musha wenyu. Aiwazve, tinototenda imwimwi. Tinototenda imwimwi munoite nguva yekutore bhuku renyu monyore zvirongwa zvenyu makazvironga. Chokwadi, ko tine tichitira imimi ganti ndo pamusha pede. Aiwa, ndokufunda pachibo chatinotabve kusikuru. Kusikuru, ndo sikuru chevanhu vakuru. Ya, kusikuru yevanhu vakuru yemanheru. Yemanheru, kunaiti sikuru. Aiwa, zvinofadza, zvinodakadza muzukuru wangu. Aiwa, ndati. Right, tinotenda muzukuru nekupinda pachirongwa. Handiti so vazukuru ndati mungozivawo madzimai, mukaona wazorora mukadzi kana kuti mudzimai wauinaye ukazoona auya nezvimbikiza kana kuti chuma kana kuti mabhidzi muchiuno, usavhunduke muzukuru kuti koiyaipi. Handiti kwazoti varume tine dambudziko futi, dambudziko rimwe ratinaro nderekuti zoni mukadzi akakuitira bonde remandorokwati, mukadzi akakuvhurira peche yese akanatsokukuti pakusvirana unatsonakirwa nekusvira, handiti nekurova zvinhu nyoro senyoro, wanakirwa futi hati appreciate. Unozonzwa kuti wakugumbuka, wakazvidzidziswa nani zvawaite, wakazvidzidziswa nani? Iwe vakadzi vanoziva, they know better than us. Kwanzwa muzukuru? So ndosaka muchinyimwa kupitirwa zvinhu zvakanaka, learn to appreciate, womupraise. Handiti mupraise. Ndakazwa kuti vamwe vane system yekuti kana takwirana, yatime yekukwira, in fact tapedza kukwirana, vamwe vakandibvunza zvikanzi sekuru, saka anofanira kutenda umwe ndiani? Hanzi ndiani anofanira kutenda umwe vazukuru? Chimbondiudzaiwo ipapo. Anofanira kutenda umwe kana tichinge tafirana paipai ndiani? Anofanira kutenda murume kana kuti mukadzi? Right, muzukuru wangu handichataure nezita nekuti wakawanda, ndinogamuchira kuchirongwa.
Maswera sei uncle? Ndaswera waswera semzukuru. Aswera. Alright. Nyaya wainzwa iri mudariro. Nyaya yepabonde, nyaya yekukwirana. Ya. Nyaya ndiri kuinzwa. Toda kuti utiudzewo kuti ndezvipi zvamunotarisirawo inini. I think muchitanga live stream uncle mati manyanya kuti vimbisa kuti you are going to be more into action. Yes. So we have been waiting. Okay, inini ndauya ndemubvunzo wangu. Aiwa, action ndiri kurova. Action ndiri kutorova. Nhasi ndiri tori ready chaiyo. Nhasi ndiri tori ready because nyaya iringoriponde kuti west yangu handimuri kuiona. Muri kuiona here west? West yangu iri kuoneka here wazukuru. West taiona. All right, so don't worry. I'm 100% prepared. Rungoda chete vanobvunza chete kuti sekuru chimbotidzidzisai kuti kurova mutsiga nambuya ndeipi, ndokudzidzisai kuti inonzi staira inonzi mutsiga nambuya ndeipi. Kochivhine magokora, munomaziva here mastaira ese iwawo, kana takungoziva inonzi dog staira chete. Pane mastaira ekusvirana anonzi ana chivhine magokora, ana mutsiga nembuya, ana zvakadaro, ana mutunhidza harawa. Ese iwawo ndichakudzidzisai. Okay. Yes. Ini ndiri kuda kubvunza pa dog style apo. All right. Yeah, ini ndinoda kuti mundiratidze kuti ndinenge ndiri muposition yakadii kuti ndisazorwadziwa, because I have never enjoyed that style in my previous relationship. So all right. And this could have a mistake as I'm entering into another relationship. Right now I'm single, but not searching. All right. All right. Yeah. So I just wanna know. Yeah, ndikukuona. Right, pa dog style manje. Pa doggy style. Kana murundo una zvakanaka. Ndini kauto. Apa ndini kau. Ndodiko. Nditsvage kuti handina. Regai ndikutsvagire ichi. Regai nditsvage chandingashandise. Handiti musaende. Yeah, I'm here. I'm waiting. Right. Tiripo here vazukuru. Ndiripo ndakamirira. Wakamirira pa dog style muzukuru. Saka watinokurwadza papi, handiti kana uri mukadzi uchiita dog style unenge wakadii? Handi unenge wakadii? Muri kunatsoione? Ndozvamune makaita kaizvo. Yeah. Yes. Saka imi zviri kukurwadzai papi? I don't know kuti position yandinenge ndiri, because ndinopedzisira ndakurwadziwa chibereko changu. I don't know kuti what's wrong, panenge pachikanganisika papi. Right, ndauya na Grace wangu. Right, inzwai kavazukuru. Remember kuti pamune muchiita dog style, mukadzi anenge akakotama akadaiwo. Andi muri kuona pilo yangu? Muri kuona mushe? Kukotama kwa. Remember kuti paanokotama kudai zvi, beche rese rinouya kuseri kunoko. Handiti? Rinova exposed.
so rave exposed ka zvakureva kuti zvoni kunyangwe nechibereko nechichi zvinhu zvese zvinenge zvave padhuze. So ndoda kuti ndikudze vazukuru vanhurume kana muchiita dog style vakadzi vazhinji vanochema nenyaya yedog style just because zvinhu zvese zvinenge zvave kunze vazukuru handiti zvinenge zvapushirwa kuva padhuze newe. So what am I saying? Ndiri kuti zvoni kana uchirova dog style usapinze chinhu chako chese, usapinze mboro yese mumunhu handiti haiswe yese muzukuru padog style inoiswawo 3/4 kana even half yechinhu handiti. Also pakuita dog style chimwe chinhu chinokurwadzisai ndechekuti kana uchiita neuchiti handiti usaite zvehasha pamunhu handiti uchiite hasha nerafu kana uchiita zvinhu runzwisa vazukuru uchiite hasha nerafu kana uchiita zvinhu runzwisa ungaita maecos so muri kunzwa so patikuita dog style so patiri kuita dog style foni yenyu yakuita maecho ango right. Muzukuru wangu achangopinda. Hello. All right. I think muzukuru wangu kudzoka futi iri kuita maechoes maybe kubva pandakupinza. So what am I saying? Ndiri kuti zvoni kuti dog style ienjoyeke ka iwe murume bata muwest memukadzi wakadaiwo urunzwisa unobata west yemukadzi wakadi unomubata muwest make kuitira kuti unge uri unokontrolawo unokontrola zvinhu and paunenge uchimupula in and out paunenge uchidhonza ine usaite zvehasha. And varume vari kuita problem yekuti paari kuita dog style ari kunakirwa paanonzwa muporo yake ichinorova kuchibereko of which painonorova kuchibereko umwe wako you are making them to be uncomfortable, number one. Number two, uri kuitomurwadzisa, you are inflicting pain kwaari handiti. So what am I saying? Be gentle pamunenge muchiita bonde redog style. And pandiri kuti kudii ndiri kuti musapinze chinhu chese, nhengo yababa ngaisanyure yese pamuri kuita dog style. Okay. So inini ndanga ndichifunga kuti okay mandibetsera ango ini ndanga ndichifunga kuti maybe inini ndini ndinenge ndiri muposition isiri right. All right. Paposition futi ipapo handiti try by all means because remember kuti iwe unosimukira uchida kuti chinhu chako chinge chiri chinouya kunze nekuda kwemabums handiti mabuttocks ako you'll be trying kuti uti chinhu chako chive exposed handiti ndizvo. So what am I saying? Ndiri kuti ndosaka ndiri kuti iye ngaabate communication futi yakakosha zvikuru. Communication munotaurirana kuti shamwari pauri kuisa chirega kuisa yese, I'm not feeling comfortable pauri kuisa yese, muchitaurirana achibvunzawo kuti ko ndikaisa kusvika panapa okay, iwo wonzwawo pauri comfortable pauri kunakirwawo because nyaya ndeyekuda kunakirwa handiti. Yes. So position, also communicate. Because vanhu unomuudza kuti I'm in pain but sometimes they ignore the fact kuti unenge uchiti ndiri kurwadziwa. Vanogona kuzvitora the other way around kuti maybe you don't like that style or something, but unenge utori honest nemunhu kuti zviri kundirwadza. All right. Yes.
right. Inzwa yekandiri pari kutotaurwa nemuzukuru wangu hanzi chokwadi chibereko chinomuka chichirwadza. So sex haifaniri kudarwa zvikuru. Kusiyirana haufaniri kuti makuseni pange pari pane munhu anomuka achirwadziwa. Ukangoona chete wamuka uchirwadziwa makuseni ka bonde iroro harina kuitwa zvakanaka, harina kana kubatwa zvakanaka. Remember kuti vakadzi vanosiyana. Umwe buriwo rake rinoendawo richinosvika kure, umwewo buri rake rinenge riri doko rinongosvika padhuze dhuze. So zvinogona kuitika kuti zoni ane buri rakakurawo rinoenda kure. Ndopai pamunozonzwa vamwe vachiti inini patiri kukwirana handisi kumunzwa. Sometimes in nhau yekuti zoni nhengo yababa pamwe inenge isina kureba zvekuti anosvikwa kumberi. And then there are some ladies kuti vanoti pakukwirana vamwe vanotofarira kuti mboro inge rinorova kuchibereko, but vamwe havazvifarire, vamwe havatozvide. Yeah, it's true. So tiri kuti padog style communicate master position yenyu. Anti ndimi vanhu vachona varume ngatichirega varume tine problem yekuti ukaona mukadzi achirwadziwa tofunga kuti no ari kunakirwa. Kurwadziwa nekunakirwa zvinhu zvakasiyana, ende kuchema kwekurwadziwa nekuchemerera kwekunakirwa zvinhu tu zvakasiyana. Facial expression chaichai, you can see kuti munhu ari kunakirwa kana kuti munhu wangu ari kutorwadziwa. So vamwe varume vanoti hai inini ndoda kumusvira zvokuti handikangano, ndoda kusiya ndanatomuzvimbisa chinhu ichocho nechibereko. Aiwa, mukadzi ukangoona wadaro achatorega kukukanganwa, but memory yake nekukufunga kwaachanga achiita anenge achitofunga bhinya. But ukamusvira nenzira yakanaka chaichaiyo akakurangarira zveshuwa, ndopepe pekuti anozoti kana ane umwe munhu anogona kutoti tanga kufunga iwewe kuti anakirwe nebonde, because iwewe ndowakamusvira zvakamunakira. Alright. Yes. So panyaya yekutunda kairi ndichakuudzai vazukuru kuti panotundwa sei. But inini sasekuru venyu ndine zvanguo zvandinozoti sasekuru ndinogara zvinotogara pachena muno musitting, ndo matinotongozvigarisa because haisi mishonga yakashata. Mishonga yekutoti time and again tinenge tichitopota edu tichisimbisa musana, tichimboklina mudumbu futi, anditi right. So murume unofanira kugara uri wakasimba. Kune imwe here yauri kuda kuziva muzukuru, kozoti pane position imwe yandoda kukuudzai vazukuru yekuti mukadzi anenge ari pamusoro, women on top. Yes. Ndo imwe style inonakidza, varume vazhinji vanonakirwa nayo iyoyo. Okay. So pa women on top yakanakira kuti zoni mukadzi you'll be on control, but varume sometimes vasingaifarire inyaya yekuti control yake inenge yashoma. Murikuona pandireva control yemurume kana pachimurume ari pamusoro, mukadzi ari pamusoro, and then let's say tiri pabed pedu takadaiwo, and then mukadzi ndiye ari pamusoro, inini ndiri pasi. Zvorawo kuti zvoni kunyange ndikada kuti ndipote ndichirova zvinhu zvinenge zvichindiremera mbichana, but kumukadzi anenge ane advantage yekuti anorova zvinhu nespeed yaanodi. Murikuona nespeed yaanoda, anditi. Yes. So yes. Mukadzi pamunoita women on top position make sure kuti you communicate. Murume uchiudza umwe wako kuti ita uchidzora speed, alright, ita fast, communicate. So what am I saying? Ndiri kuti nyaya dzesex key word is communication. Yeah, communication yakakosha. Yes. And pane zvanga zvimbotaurwa namukoma Marange vambobuda vaya kuti vakadzi vanonyara. Yeah. Ndozviye zvatinoti kana wawana murume wako, wawana shamwari yako. Yes. Do not hesitate
to tell your partner kuti inini izvi ndo zvandinofarira, chakati ichi ndo chandinofarira, mungotaura senyaya. And I don't think handioni sekuti zvinonyadzisa kuudza murume wako munonyarana chii, chinonyadzisa chii kutaura nekubvisirana hembe. So I think you have to feel free, you have to be kutova free kuudza umwe wako zvaunofarira nezvausingafariri. Yes. Because everything zvinotangira pacommunication. Saka kana pasina communication, zvezvakatodhakwa. Yes. So vanhu tiri kuti ngatitaurirane panguva dzebonde, handiti? Yeah, hamungaiti zvinhu makangonyarara kaukuta unge mabatirwa shavo. But vamwe vazukuru vangu vamwe vakabva vanototaura vachitoti haisusu kunonzi kudii zvekutaura inini patime yachona zvekutaura nesingachatozvifariri. I don't know, maybe zvinosiyana. I think kuda vanhu vanosiyana handiziva. Yes. Because you have to communicate during the course. Kuti kana uchida kuti murume wako awedzere speed, tell him he's your husband. Yes. Unless wedzere speed. Wedzere speed kana uchida kuti va slow down woudzawo kuti itai zvishoma zvishoma. Kana vane kona yava. Okay, kana vane kona yavanenge vasvikawo. Rega ndimbokuradzewo wangu ari kufara pana. No, just come and say, I want them to see mbuya. just like this. I know it's close. Yeah. Mbuya mavaona nasi. Okay, hello? Kana right. Kana I think kufara zvangu wazukuru, kufara. Ango muri interrupt ndakutozoshawa kuti ndakutorasika. Aiwa, hausi kurasika. Sorry. Okay, as I was saying, communication is very important. You have to tell your partner kuti if you want him kuti awedzere speed kana kuti slow it down, communicate. Kana achinge asvikawo pakona yaunonyatsonzwa kuti apa ndipo chaipo muudze kuti ndirova ipapo. Yes. Yeah, saka I think communication iripo. You should learn to communicate. Yes, vanhu mufanira kuti munge muri munotaurirana. Bonde rinoda kuti munge muri munotaurirana. Kwozoti ndiri ipapo pane vakadzi vamwe ndoda kuti ndimbobvunzawo pamusoro peshondo, ndo vatouya. Shondo handiti unoiziva. Right, shondo kana kuti isiri shondo ndeipi inonaka? Tinonyeperana futi varume vamwe vachiti shondo ndo inonakira vakadzi vakomana, vamwewo vachiti ine ganda ndizvo. On that one, I don't know. Honestly, I don't know. Yeah. All right. Tuze makoments wake madzimai kuti iri right ndeipi shondo kana kuti ine rukanda. Kuitira kuti vazukuru, especially ipapo ndakatozonzwa vamwe vachiti mudzimai wangu akanditi anoda shondo. I think panyaya iyoyo yeshondo kana munhu asati akambosangana neshondo kana kuti kana usati wakambosangana neganda yawakangosangana nayo iyoyo ndo inokunakira. All right. Okay, angu maita basa ini regai ndichitiza ini. Alright, waita basa muzukuru wangu, waita basa. Saka ndeipi imwe yauri kuda kuti ndimbodemonstrate waburuka zvako? Yandingademonstrate.
I don't know. Zamanga michitaura dzimwe dziedzia. Mongo demonstrator zvese. All right. Regai tichadzita pekuisira ndashoya kutopera zvayo namai manje. Thanks very much for coming. Thank you very much for all the support yaunoramba uchipa pachannel penyu. You're welcome. Pleasure is all mine. All right, thank you. Okay. Right, vazukuru nhasi ndinaye wangu ndiye wandiri kudzidzisai naye. So I'm ready to demonstrate sezvandachiita mai manje apa. Handiti teerera muzukuru timborimindana kuti kana wanga usati wasubscribe panapa ndo pachannel penyu. This is your family channel. Handiti subscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega pega patino uploada video you'll be notified. Pega pega patinochita program dzakadai you'll be notified. Handiti right, tiri papo vazukuru vakadzi pane vamwe vanobva vataura vachiti ndino kuti pane vamwe varume vanofarira matinji koita varume vamwe vasingafariri matinji. Apa nhasi tinongobata kumasides kwese. So vamwe vakambobvunza vakati sekuru inini ndoita sei, ndogara ndatodhonza matinji here kana kuti ndozodhonza ndakumba? Ndinokuencourage muzukuru kakuitira nemhaka yekuti hauzive kuti kwauri kunoroorwa kwawamira sei. Munhu ari kukuroora hauzive kuti anomafarira here matinji kana kuti haamafarira, unless kana manga muri nombopota muchisangana pabonde musati maroorana. Handiti I think kuenda usina matinji kuri right. Kwakanakira kuti kana akanoti haamafarire you will be safe. Akati anomafarira matinji anongodhonzewa zukuru. Handiti anongodhonzewa. Kwozotiwo vamwe vanoti matinji inini ndakamadhonza ndiri mudiki. Vamwe vane natural chaiyo chaiyo ekungoti ndakazvarwa ndinawo matinji angu akakura. No, hapana chinenge chakaipa ipapo muzukuru. Ndosaka tiri panapa kudzidzisana nevazukuru vangu. Mukaonawo madzimai ane matinji, ukaona mudzimai anenge ane matinji muzukuru, usaite problemu nazvo. Handiti usaite problemu nematinji vazukuru. Zvinhu zviri to right. Pusi handiti chinhu cheuri nematinji ndo madecoration epabeche iwawo. Handiti tuna madecorations. All right, welcome back muzukuru. Angu ndati ndidzoke ndabva ndati nchisvika comment section uko ndasvika muchitaura nyaya yekuti murume anoti kana mukadzi amuvhurira makumbo apuwa zvese oti wakazvidzidzirepi? Yes. Ipapo ngati pagadzirisei vanhurume. Zvimwe zvinhu I think just zvinongoitika naturally kuti zvinenge zvichingoenderana nelevel raunenge zvinongozviita zvega maona. Yes. Something unotozoshaya even inewewo kuti ndini here ndanga ndichiita zviya, because kana masvika patime yacho I don't know zvinongouya zvega, something like that. So let's not discourage our partners kuti where did you get that from? Wazviona kupi izvozvo izvo? Where did you see that? Zvega zvinongozviita zvega. I don't know. Ndo maonera angu. That's very true. Plus inzwa kamuzukuru munhu anenge achida kutrai kukufadzawo. Yes. Sezvandinogara ndichiudza vanhu kuti mukadzi itawo sehure. So munhu akada kukuitirawo sehure rako kuti unakirwe, you learn to appreciate mwana wevamwe, because vakadzi vari too sensitive to an extent yekuti ukangomuratidza kuti this is rubbish kawani, bonde rachona harichatonakidze pamba ipapo. Because every time pamunenge makuda kukwirana akangofunga chete kuti zvoni nyaya zvandakuda kuita ndakanzi he won't send me on off nekundodza this is rubbish. She will never ever do you zvinhu zvakanaka futi. Haazombokuitire zvinhu zvekuti haukanganwe. Yes, patime ebonde learn to appreciate. Yeah, ichokwadi ango, because kana munhu akangogara akudaro hauchazivi kuti zvandiri kuita izvi, even the next time uchida kuita zvimwe zvinhu zviri different hauchazivi kuti anozvifarira here kana kuti hazvifariri. Unenge wava in fact unenge I don't know anenge atokupushira kure, because
unenge usingachazivi kuti ndikadaiwo anozonditi chii, kana ndikaacta so anozondiita sei. So I don't think it's necessary kuudza munhu wako kuti izvi wakazviona kupi kana kuti wakazvitora kupi. I think just appreciating it's enough. Yes. Yeah. And the other thing, pane mubvunzo wamanga muchimbobvunza, ina handina kunzwa kuti matipindura kuti chii. Kuti anoti maita basa ndiani, or you have to thank each other. Inini hangu, I think you have to thank each other. Kuti iwo ukati bhebhi waita basa, iwo woti bhebhi waita basa. I think because both of you munenge mashanda. Yes. Haufanira kuita semutemo wekuti pega pega patapedza kukwirana toitana maita basa. Ayo. Sometimes inini ndegawo semurume ka ndinokwanisa kungoti but baby ka baby unogona ende thanks, I don't know kuti uchiradzawo kuappreciate umwe wako, so handizive kuti wakazvarwa sei. Praise a mother kuti baby mai wako akakuzvara soka. Kana akazvarwa nemuyeradziwa samai vangu kuti muyeranzou, she's the best. Aiwa vanogona kuzvara. Say, why baby? So izwaka mangwana she will do even more. Ukamutendera mai vake she will do even more, achizwa kuti mai vangu vari kuappreciate. And I think zvinosiyana nenzvimbo nekunobva vanhu. I don't know, maybe I don't know. Ukatarisa zvakaita vanhu vanobva kuna naChipinge, handisi kuziva, aiwa handisi kutuka hangu, but handisi kutuka, but mostly vanhu vanobva kuna naChipinge, it's like tsika dzavo vanoita zviya zvekuti kana it's like ndega nditangire pakuti even uchidhisha murume wake chikafu, ane tsika dzimwe dziya dzekuita kunge hapana ufriendship. Baba vanenge vatori baba vekuti vanenge vachitotyiwa. So ukasvika kuvanhu vakadaro, most of the time ndo vanonyanya kuzvikoshesa zvinhu zvakadaro zvekuti it's a must, vanotoita must, something like that. Yeah. So inini hangu, I don't think sezvamataura kuti it's not like you have to do it every day. Hausi mutemo wekuti tinogarira pasi. Zvinotonakidza zvikaitwa nehwani asingaiti. Hwani wombondiprezawo, ndomboprezawa nhasi kuti aiwa zveshuwa ankuka, mwana wemuyeradziwa ka, wakaoma. Wanatsonditina zvokuti izvozvi ndiri kunatsonzwa chinhu changu chese kunyerekedza, kunatsonzwa kuti shuga, uchindudza soka, kana neni hope dzachona ipapo ka ndinenge ndichirota denga. Okay, uncle, maita basa regai ndichibuda vamwe vapindewo. Thanks very much mzukuru, thank you so much. Right. Wagona. Thanks very much mzukuru wangu nekuuya mushow. Hanzi na Prudence, hanzi dzimwe nguva mukadzi ananga achishora amwe mapositions, saka padog style ndotomupedzerawo. Yes, but padog style ndoyanda kuudzai kuti musarwadzisana. Handiti, remember kuti chibereko chinenge chapadhuze pamune muchikwirana. So padog style, make sure kuti you communicate, onzwa kuti is she comfortable, and batawo waist yake yoendawo mudenga. Wanatsotina zvinhu uchisimudzira nekumudza, uchinatsotina zvinhu mzukuru. And padog style ipapoka nemhaka yekuti chibereko chine chiri padhuze, kunakirwa kwake kune kuri pamusoro. Newo futi unowanzozonakirwa, ndopaunokwanisa kutundisa munhu ka2. How iwe chibvisa pfungwa dzako, varuzukuruka pamune muchikwirana paipai, varume vari ready to produce anytime. So what do I want to say? Ndiri kuti varume paunenge uchikwirana nemukadzi, muchikwirana muchiita bonde renyu, sometimes bvisa pfungwa dzako pachinhu, handiti bvisa pfungwa dzako pakukwirana pamuri kuita, kuitira kuti usanyanyonakirwa. Handiti chitombotanga kufunga zvimwe
funga zvimwe but usazofunga maproblems, chingofungawo zvimwe zvekuti uregesa attention yako pachinhu ichi, because beche rinodziya ende beche rinonaka. Wanzwa muzukuru? muchitaurirana umwe wako onzwa ukaona kuda unofara paipai, iwowo itawo umboitawo chibuda mukati. Munoziva here kuti kune vamwe ukazvomora chinhu chako chikamborohwa nemhepo zvishoma, chinombozi nemhepo papapapapapapa, unova settled, wopinda futi wotanga anditi wotanga kutanga muzukuru, pfungwa dzako make sure kuti hadzisi pachinhu ichocho, wochirova straight. Ende game riripo kandire kuchitana pakukwirana, kana uchida kuti mukadzi atunde katuka trika, muchite muzukuru. Muchite akunakirwa, iwowo tomudza kuti bebi ndakuuya, ndakuda kutunda, ndakuda kutotunda bebi. Iwo anobva ati kuitira kuti ndisazosare ndiri munzara, rega nditokurumidzawo ndatunda. Kana mune communication yakanaka anobva atoproduce, iwo hako uchiziva kuti ndichiripo. Iye paanenge achifunga kuti zvoni awo uchaproducer, wobva wati right, takutangidza, woramba uchirova zvinhu muzukuru, rova zvinhu anditi, kuitira kuti zvisabhohwe, kuti kana uchiona kuti zvinozokuremera, ramba uchitina zvinhu, but usaite nespeed yaunoziva kuti inini ndikarova fast kana ndikarova slow ndinobva ndakurumidza ndatunda. Ita nespeed iri opposite, kuitira kuti iye semunhu anenge aproducer anenge akuda kuti ambotanga futi, womubata futi muzukuru. Don't forget kubata papassword semunhu anenge achitoziva munhu wake. Kana achida kubatwa mazamu mumatiti twake tuno wotubata, kana achifarira kuyamwiwa, imwa mazamu iwawo. Vamwe vanonyara kuyamwa mazamu, mayamwe muzukuru, yamwa mazamu semazamu. Inzwaka hanzi kule buffet zvaMwari taimbuya vagare paside, if she is mbuyaka todzidza kwamuri mese. Alright, havasi mbuya. Anditi mbuya ndichakuratidzai vazukuru kana vavepo, don't worry. Mbuya mai manje ndichatokuratidzai yani. Anditi mbuya havapo. Munoona mbuya ndingavawinze pano. Right, hanzi dog inoda munhu unopisa. Hanzi dog inoda munhu unopisika chaizvo. Alright, kugara tiri smart anditi. Tofanira kugara tiri smart vakadzi, kuitira kuti kumashure kwedu kunge kuri kwakachena anditi. Tisazoti kana takuita zvinhu paipai kumashure kune uchinhuhwa. Aiyo, handizvitarisire izvozvo. Tese nevarume ngatinge tiri tinogezawo kumupasi kwedu, tisave nebody part inonhuhwa. Hazvitenderwe izvozvo handiti. Hapwa dzevanhurume ngadzingewo dzakachenawo sedzidzi. Kwatoti hapwene kasango, aiwa, hazvitenderwe izvozvo. Kupasi uku ndo same, tinoveurawo vazukuru. Jende rinogezwawo, tinokuitawo kuti pane tumwewo tunenge turi twekugezesawo, tune tumasaga light handiti. Isi tichikura taitora masaga emaorange. Mazuva ano zvarongeka, vakutogadzira tokuti mascrabber tokutogezesa tichaitoti. Chenderera kana uchigezawo vazukuru, risaite makwapa, kuita makwati nekutsvedza, aiwa, hazvitenderwe. Underwear inochinjiwa, jendewo rinetuwo rinokweshwawo richichena. Uchenelawo jende rako bhozi. Vamwe vakadzi vanofarira kuti pakurova blowjob, pakutamba vachidya chinhu, hazvisi zvinyowani. Vamwe vanototi hainina wakazva nepi zvokudya mboro. Iwe mazuva ano zvichabvunzwa kuti wakazva nepi, zvingangozara pese. Vanotozvifarira futi. So paanenge achiitawo blowjob, achikudya achidyawo nekumachende koko achinanzviwa, kusange kuri kunenge kune svina. Make sure kuti you are very smart, kwakachena. Nditi vazukuru vangu, nekupasiwo kwedu tingewo tiri tinogezawo mushe kuchinhuhwirira, tumaperfume tweduwo netumaroloni tichishandisa kuti maroloni vazukuru handiti. Right.
tiri kutotaurirana kwozotomwewo zukuru wangu ndoda ndipindure nyaya mbiri nhatu. Right, ndeipi? Hanzi nemuzukuru wangu. Right, hanzi kule nyatsobatai pakusimbisa musana apa. Please, ndezvipi zvinoshandiswa? Right, zvinoshandiswa zvakasiyana siyana. Zvakasiyana siyana muzukuru. Mazuva ano kune mishonga, ukaenda mumashops kuna zvakaita sana inonzi South Africa kune inonzi stameta. Ndoino stameta, ndibatsirei kumakomenti yekuti ukanwa but zvinovava muzukuru. It's very bitter. Semunhu murume unofanira kutenga uchitodya izvozvo anditi ukamwa mushonga iwo unokugezawo muviri, unogezawo system. Remember kuti isu sevanhurume hatiende kumaperiods. Vakadzi vanogeza each and every month, they go for their menstruation period. So isu sevanhurume we have to clean ourselves. Pamunorara, paunosangana nemukadzi, remember kuti une zvaunomwirirawo anditi chinhu chako chinobudawo neimwewo tsvina yemubeche anditi. So make sure kuti unotengawo zvinhu mishonga yakadaro. If you go mazuva ano ukaenda kumafamasi, ukaenda kumasupermarket, zviriko zvokuti unge uri unoklina system yako. Right, ini nangu ndine zvangu ndinosanganisawo zvinhu zvakawanda vazukuru. Mimwe yachona inotobva kuNigeria chaiko kubve kuNigeria uma mazita yachona handizozive, but kwedu tine mishonga ipi? Kune unonzi chi, ukasanganisa ana murumanyama zvinoshandeko. Ana murumanyama, nhana, mukundanyoka. Mukundanyoka momuziva? Mushonga unonzi mukundanyoka wazukuru. Unoita ungati zvimahuku, so wakawandira kuarea yanagokwe, area yegokwe chienda kwana Bhinga. Mishonga iyoyo ukatora midzi yachona nemashizha achona ukaisa muchigubhu, muchididi, nemumwe mushonga yakaita sana ndorani chaiyo vazukuru. Inodiwa kunziwo paunenge uchimwa tii. Isitakakura timwa ndorani. Uchimwa tii unomwawo nendorani. Uchidya poriji unorowa nendorani anditi. Zvana ndorani izvozvo zvinokurudzirwa anditi. Right, right. Right, yes, mzukuru wangu Brenda, thanks very much for coming. Thank you so much. Kana nekusubscribe anditi, I believe it was subscribe, but thank you so much. Right, nguva vese vasati vasubscribe, let's subscribe pachannel panapa pamba pedu nasekuru venyu, the only Zimbabwean uncle. Right, ndeipi imwe position yamuri kuda kuti munge muri munodzidza tisati tapedza stream? Tasarwa ne5 minutes. My brother, what is the name of this one? Abo. Can you come to the show and explain to them how it works on men? You are not busy. We are panel. Akin, come. 1 minute. Whose car is that one? Which car? Huh? 1 minute. Right, do the position. All right. Right, ndiye muridzi wemusikana apinda. Vamwe vangada kuzoziva sekuru ndei. Right. I disturb your brain. Right. And it's important to say that thank you. Once in a blue moon, because it motivates both of you. Mukaita every day it's boring. That's very true. Every day uchingoti aufanira kuita mutemo vazukuru ndau ndikuzve chokwadi. Kana iri time yebonde, time yekuti tinge tiri tinokwirana, apadi mitemo. Mazinzo vazukuru, musaisirane mitemo panyaya dzekukwirana.
kwete kuti zoni hai pamuno tinotoziva kutoti bonde redu aiwa ngazvisave neformality. Bonde harisire kungoisira pamubhedha chete. Do you know kuti bonde rinonaka pafloor Vazukuru? Why ndiri kudaro? Pafloor chaipo motora kablanket kenyu moisa pafloor kana pacarpet. Bonde ngariroerwe kana muri munogara zvakasununguka mumabedroom. Alright, mabedroom medu ngatiise macheya. Bonde ngariroerwe pacheya. Mungoroera chinhu pacheya Vazukuru. Ngarisave neformality. Bisaika formality yekuti isusu bonde redu tinongoita nechegotsi. Everyday mukada usvirana gotsi. Kungoda usvirana gotsi. Vazukuru kusada kudaro. Bonde harinakidze richingoitwa gotsi everyday handiti. Aiwa. Plus ngatitaurane vakadzi vedu ngatinge tiri tinovatengera kuti machocolate. Tumachocolate kachocolate chaiko Muzukuru musati makwirana pepaika ungomuvigira kachocolate. Kungoya nekayogurt kekuti baby pandandiri kubasa ndangonawo kaflavor kanyowani kandasangana nako keyogurt. 1 kg yake yogurt kana kuti 1 liter amene moiti kg here kana liter ikoko kunotoita zvese handiti ungomuvigira yakamirirana namai chete mai vonakiro handiti Vazukuru. Right, ndinogamuchira muchirongwa Muzukuru wangu. Ndinofara wakadii zvako bi? Ndiri right, wakadii Muzukuru? Ndiri right Zukuru sei. Alright, ndinofara wauya Muzukuru. Ndiri right, uri kundinzwa? Kana neni ndafara ndanga ndichidzidza singaite kunzo ndakatobata notebook izvezvi ndiri kudzidza. Aiwa, zvinofadza Muzukuru, ndo zvatinokurudzira kunge tiri tinodzidzisana tichidzidza tese. Okay, pane panga ndida kubvunza kazevo. Yes. Okay, da kuti mbunyatsotitaurirawo panga muchitaura nezve kusimbisa musana ipapo ndinyatsopanzwisisa zvangu kuti kana muchiti kusimbisa musana kwedu kusimbisa musana sesu wapana vachiri kukura vechidikiso hazvizoti tikataka kumwa mishonga hazvizoti affect here pamberi. Alright, Muzukuru rega ndikuudze chinoitika sekutaura kwandaitaka ndikati patinosangana nemadzimai edu handiti ende izvi zvandiri kutaura Vazukuru handisi kuti it's a must. Mark my words handiti it's not a must handiti. So inino from my own experience patinenge tichisangana nemadzimai patinenge tichirara nemadzimai tine zvimwewo zvatinotora mukati memubuda chose yavo handiti. Sikarudzi yedu inosvika yonomwirira zvimwe zvinhu zvimwe zvachona dzinenge dziritori tsvina. Uri kupanzwisisa Muzukuru? So tsvina idzodzoka dzinoda kuti tinge tiri tinozodzibudisa dzinge dziri dzinowana nzira yekubuda nadzo. So sometimes we need to force tsvina idzodzo kuti dzinge dziri dzinobuda. Uri kupanzwisisa Muzukuru? Ndosaka ndiri kuti zoni pamishonga mishonga yatinenge yandiri kutaura haisi mishonga yakafanana nemadrugs. Drug rekuti kana washandisa you become addicted kana zvinozopesa zvakukanganisa mangwana. But mishonga yakaita for instance ndorani unoiziva? Muzukuru wangu abuda. Okay, achiri padhuze. Ameno chichaitika. Muzukuru ndokumbira kuti udzoke handiti ndichipindira hangu ipapo ndachitaura nyaya yekuti pane mishonga yakaita sendorani handiti mishonga yekuti haikanganise miviri yedu. Mishonga yekuti inongovapo chete pakungomanikidza kana pakufosa tsvina inenge iri mumuviri kuti inge iri inobuda handiti. Munaiziva pane zvakafanana nezvimwe sana stameta here yandandichabvunza yaya kuSouth Africa ndokwatakamboshandisa inowanikwa muchibhodhoro cheyelo. Haisi mishonga yekuti ungatoti mishonga yakashata handiti.
mishonga yekuti chero ana anogona kuinwa as long uchida kumbocleana system yako handiti zvinhu zviri right izvo zvopota tichicleana system yedu asi haisi masi handisi kuti ita izvozvo right hanzi chokwadi angu vakadzi gezai munhu ngaaende kutoilet kunoita poo asati ageza and then after wozogeza right body yako muzukuru tiri ipapo you should learn to discipline your body zvakafanana neni timetable yangu yekuita tsvina inini yekuita tsvina zukuru ndauri ndikudzei chokwadi indoita tsvina makuseni ndakatozvitraina zvinhu zvandakatozvitraina inini ndega nditi why patime yandinomuka ndichienda kunogeza ndopandinobva ndangoita zvese hameno zvinhu zviri kuitika nelingi rako muzukuru try kupinda usina kuvhara kamera and then womeka sure kuti hatisi kukuona face unoitaridza mudenga or something handiti ngatidiscipline yemiri yedu time yekuenda kutoilet kwete kuti zvoni munhu wabuda unebva watanga kunge uda kuenda kutoilet your body you can teach it, you can train your body kuti nini toilet ndoenda manheru kana ndoenda masikati kana ndoenda makuseni like myself inini handimire kuenda mutoilet why ndichidaro ini basa rangu nderekudhiraivha zukuru handiti so ndikada kuti pega pega ndikada kushayiwa discipline yekuti pega pega pandasvika ndada kumama ndinomamira motikari handiti so ndikatozvudza kuti ndisandabuda kuenda kubasa I should offload, I must offload. Offloader then ndoiswera ndogeza handiti ndageza ndoswera ndichiita mabasa angu manheru ndobva kubasa ndodzoka ndogeza zvichidaro so vakadzi also ngatigeze pakati pemagaro edu apa ngapagezewo panatokweshewa zukuru pachene kwete kuti unoita pakati pemagaro panenge pachinhuhwa kuti murume kana akuda kukukwira anotanga kunhuhwirwa hazvina utano izvozvo zukuru handiti ngatichengetedzei utano ngative smart alright hanzi saka mati ndeipi kule iyo yechivanhu kune ana murumanyama ukazvisanganisa naana mukundanyoka mukundanyoka wandanichareva uya ukatorawo yakasiyana siyana mukabvunza vakuru especially mukaenda kumisha mukabvunza varume vechikuru havamborege kukudzai vanokudzai zvichienderana nekuti kumusha kwenyu ndekupi because mishonga yachonaka inosiyana zvichienderana nenzvimbo handiti zvinosiyana zvichienderana nenzvimbo so let's tikavabvunza vanotiudza thank you very much nekudzoka muzukuru tatendezekura meno zvanga zvichiita neto izvo alright umwe mushonga waita basa muzukuru mushonga uri common kuZimbabwe ndo rinonzi guchu guchu hanzi rinoshanda kwarume asi rine simba guru zvemazuva okay guchu manje ukapota uchiva guchu ndopaye pekuti newa unonzwa kuda kunzwa kudawo futi mudzimai simba rinowanda handiti vai vanenge vakunzwa kuneta ndo zvavanoshandisa vamwe alright back to you muzukuru alright kosekuru ndimbobvunzawo ka alright uchishandisa sezvakafanana naguchu kana kushandisa chii ndo zvanga ndichida kubvunza kuti nini hazvizokuaffect here zvekuti ukazvishaya zvimishonga izvozvizvi nhengo yako semurume ingazokwanisa here kumira kana kuti imire unenge wakuda kutotanga waitwa jumpstart right muzukuru ka ndoda kuti nditange ndataura ipapo kuti zvoni as long as iwe uchizwa kuti nhengo yako yakasimba nhengo yako haina problem there is no need yekuti unge uri unotsvaga mishonga yejumpstart mishonga yaunogona kutora ndeiyi iri kukonfirmiwa nemuzukuru wangu yandandichataura kuti ana mukundanyoka unorapa nekubatsirawo futi kuti mudumbu mako munge muri munosimba unge uri usachengete tsvina handiti nana nemurumanyama handiti mishonga wayo ungoti womuviri wako unge uri usachengete tsvina yechinhukadzi urunzwisisa pandirova muzukuru uri panzwisisa pane nyaya yangu kuti ngatisave netsvina mukati medu
yatinotoredzera pamapeche emadzimai. Okay. Yes. Asi mishonga ndinozonzwa vamwe vakushandisa madrugs, tumadrug twekuti nemishonga kana mapirizi ekuti nhengo isimbe. Izvozvo musati makazvizama zukuru. Hazvizamiwo zvinotouraya nhengo. Nditi. Ihongo. Okay, saka une mudzimai here mudzimai kana kuti uchiri pakudzidza usati wanaye? Ndinoda kutodzidza sekuru. Alright, hano zvinofadzawo zukuru. Tichapota tichiita program dzekudzidzisana sevanhurume, uyezve tichitiwo madzimai sezvamboita vambopinda vachitiudzawo kuti ndezvipi zvavanofarira. Zvinhu zvakakosha izvozvo. Muri kuona seiyo yataurwa nemuzukuru wangu, hanzi chero mutabhupo zvekuti munombodaidzana kubathroom munoroverana chinhu kutabhu ikoko kubathroom handiti nepasofa. Pasofa ndinopafarira zvisingaite. Pasofa ndinobva ndanatsokukuunganidza wese pasofa ipapo kuti kana kwekutiza nako hapana. Handiti right, hanzi ndorani it's a natural herb inobudisa tsvina mumwiri yedu. That's very true. Isusu inini I grew up ndichidya ndorani each and every day. Taidya ndorani edha yaite taitoisa a drop, a teaspoon mutii. Tii yacho naizonatsoita test chaiyo, but kana wazvijaira inenge yakutokunakira. Muporridge taitodya porridge rine ndorani tichikura, ende ndo zvimwe zvezvinhu zvandototenda nanhasi kutoti zvakatotibatsira, because kuva weak especially panyaya dzesviro hatisi weak. Handisi weak. Kwayo inombonzi ndorani yacho chimbori chiina sebo, ende inombowanika kupi? Ndorani inowanikwa munzvimbo dzakawanda. Zvimakwenzi zvachona mazita achona zvinhu zvandakapedzera mazita achona kunzwa zvekuma 90 something 99 98 ko dane makore. Vanokwanisa kutibatsira ndorani muti upi zve, but chandoziva ndechekuti chinoti unotorwa makwati achona akaita kakusuka, so akaita kakusuka makwati endorani anotorwa obva aomesewa. Ndaiona mai vangu vachimadzura kana achinge aomesewa, anodzurwa kusvika yaita powder. Powder yachona iyoyo ndo yataizoshandisa kuisa muporridge nekuisa papi muchikafu chatine tichidya. Pamwe waitoisa kana muriwo chaiwo. Yo, yakaiba. Saka toto mazuva ano hakusisina, mazuva ano kwane iyo dzauri kuti ana guchu manje. Ana guchu kusimbisa. Zviriko. Ndorani dziriko. Kungoti zvakaita semusika ndakambopinda kana kuri kuHarare muMbare muyamwe. Ukati ndoda ndorani unonoiwana. Irimo. Mumisika yedu mihombe kukudza nayi, ukaenda kugweru kukudza nayi wewe unonoiwana ndorani iriko. Pakadoma pedu pamukapo unoiwana. Manje taitobvunzira pamwe zvekuno kuarea kudhuze manje. Uri kupi mzukuru? Sekuru makutadza kwandiri futi naye sekuru. Aiwa, ndoda kuti ndikudze kuti unozviona kupi. Handi uri kubvunzira kuerea pamarket, ndipa Dolphin Coaster. Alright. Ya inowanikwa. Ikoko paDolphin Coast ukapinda muDurban muzimaketi zomberera. Repa kuno kumarket uko. Urikuona market Bambalito. Alright. Ukaenda muDurban kumarket chaicho kunonzi kumarket. Ndotombwanza kudarika nepo ipapo pamarket. Ipo paya pamarket, ipo paya ukasvika pamarket unoiwana ipo paya. Ukakwira pamusoro, handiri kuona pamunokwira nezvimasteps mukwira pamusoro muchijamba metro kana road here kana metro something like that. Ipo paya pamusoro hauishaiwi.
zita ndo randisingazivi kuti vanenge vachiita chibata haishayiko ikoko. Alright. Ainongodiwa so. Isu yakatibatsira muzukuru. Karoero kandide. Yes. Right. Thanks yepi. Hanzi nayepi ndolwani. Iriko still using it muporridge. Yes. Ukaenda unonotsvaga zita rainyorwa nemuzukuru wangu. Inonzi ndolwani. Varona? Ndolwani. Ngetoinyora pasi. Enzi ndolwani. Ukangopinda mumarket momwe ukandiri kutsvaga ndolwani. Inenge yakaita powder itsvuku so. Vana mai, potai muchitenga muchitsvaga mukaenda kumusha munonobvunza kuti tiri kudawo ndorani. Vanogadzirirai motakurawo muchinopa vana. Mune muchitogonera vana venyu. Havazomboite wiki. Vazukuru ndinofamba nebhora. Ndinofamba nebhora zvokuti ndikatanga kukwira munhu anonakira zvokuti ndakaita mistake mani yekuti ndichiri mukomana ndakamboti panorare havandikanganwe vanhu vachona vese. Ende ndakatozoona kuti ndine rimwe power zukuru rekuti ndikaita mistake yekurara nemunhu zvekuti kungotamba kana kuti kazhinji anowanzoita mimba, tobata mimba chaichai pakumitisa nditana menotinda. Inyaya yekuti pamwe kusimba. Right. Alright, yandani ndichataura yai. Right. Yekuti munhu unofanira kungoendawo kutoilet ka1 pazuva nekuitawo timetable. Right. Ndinotenda vazukuru. Welcome to the show muzukuru wangu. Sekuru muri sei? Ndi right zvokodidi. Ndatanga ndichiti ndichapinda apo manje manga uchitaura zvinosekesa. Ndikaona mukwasha apinda futi B tikatapana zvekuita. Kwapinda ambuya wangu. Mai ambuya gentoro wagushuka. Right. Hanzi naEvans. Alright, uri papa hanzi naEvans chiwotaka. Hanzi chingai chinoshanda bho kusuka system yako unono. Yes, that's very true. Chinonzi chingai handimunochiziva zukuru. Unochiziva kamuzukuru? Chingai ndochiziva chiya kana chinowanika kana uchibika mukitchen ameno zvinoita ka black so. Izvo zviya izvo. Ukazvitora zvinoshanda zvisingaiti. Alright. Chingai chinoshanda zvinhu zvakawanda sepo. Ndo mimwe yemishonga yachona yekuti munhu ukachitora chingai icho chete ukachisa mubhotoro wobhoisa mvura wopota uchimwa mvura yacho ukazosanganisa ukazosanganisa nana yambonyorwa naplus yekuti ana muruma nyama uchinwa zvakasangana good medicine. Lazi ukanyeperwa nemusikana vaya vanobvisa nhumbu vaya sekuru ukachimwa chingai icho chinokubatsira futi. Yes. Kunyange ukarara futi nemudzimai ari kumwedzi unoziva kuti unogona kuita mistake munhu unogona kurara naye asiri kuziva kuti zuva rake rekutanga maperiods ratanga. Motozoti mapedza kurova ona chinhu chakatsvuka chese kuita bhucha. Unongomwa chingai. Yes. Izvo zvinokonzeresa chise. Lese warara nemunhu ari kumaperiods kwake zvine ma-affections azvinoita here kumunhurume. Alright, akanyanyisa rega ndizokupindura nekuzopindurwa futi nevazukuru vangu. Rega tigamuchire muzukuru wangu. Welcome to the show. Muzukuru achangopinda. Sekuru makadi muri kugamuchira inini tiri foka sekuru. Mugamuchira. Hapana achangopesa kupinda. Hapana achapesa kupinda ndisuda kutaura hangu zita rake.
Asi nini rangu mataura wanisekuru. Ndazotaura nautaure. Taura wanisekuru. Ndosaka mbuya wangu wazviziva kuti ndiri. Aiwa voice rako. Ndosaka mbuya wangu wazviziva kuti ndiri muno. Kana mbuya unofunga kuti havasizivikanwa. Inini ambuya chirokapinda wasina kana piki ndowaudza kuti ndiwa. Taura. Yepi mzukuru wangu? Hello? Hello? Alright, ameno chichiri kuitika. Right. Wabvunza ukati zoni problem inoitika, pane problem here inoitika ukarara nemunhu ari kumwedzi. Right. Panoitika dambudziko muzukuru. Try to come again muzukuru wangu, handiti wandabudisa kudzoka futi tizotaura. Right. Pane chimwe chirwere chekuti unogona kutanga kuzvimba mabhora wamachenda anogona kuzvimba muzukuru. Okay. Kuita seune jende kufa. Jende kufa unoriziva? Yeah, ndinenge ndoriziva. Ndozvinoita machende izvozvo ukanatsomwiririra ropa riya. Because tsvina bhodhi yemukadzi hanti iri kutoriramba. Iropa riritombiwa nebhodhi yemukadzi iri kutotsira kutoklina kutoti zvibude. So iwe ukadya tsvina muzukuru zvinokuafekta. Alright. So ndopatiri kuti zvoni zvisati zvakuafekta zvichinge zvangoitika izvozvo unobva wakurumidza wodi wobva watora especially chin'ai icho chiya wonwa zvinobva zvakuitirawo zviri right. Ko lese wazviita sekuru iwawo hapana kune chin'ai chacho handiti. And unenge uchigarawo kana kuti lese kwatogarawo isusu handikwanise kuwana kana chin'ai. Ikoko unotsvaga unongopinda musupermarket. Unopinda musupermarket unotsvaga yandanichareva inonzi stameta here kana zvisiri kukanganisa. Yanzi stameta. Okay. Yeah, something like that. Inowanikwa muchibhotoro cheyellow so. Ndichanyatsocheka next show ndozonatsokudza inezita rayo. Okay. Alright. Muzukuru wangu yari kukonfirma panyaya hanzi guchu harina chakaipa pariri, rinopa kana warimira rinokupa chakaipa charinokupa kana wamira kurishandisa. Rinobvisa tsvina then wonzwa kuda mukadzi wako. That's very true. Even ukarirega guchu kurimwa kaenda katomborinwa harina kana effect kana side effect. Right. Hanzi ndorani iripo inobatsira kuvakadzi inoita temperature vadziye. Muri kunzwa ndorani iyoyo yatati chataura. Vakadzi akadya ndorani iyoyo yatati ndolowani neisindebele kana isizulu. Inobatsira kuti zvoni bhodhi yevakadzi temperature. Mukadzi ane temperature inodziya handi anonakawo neso unonzwa kunakirwa kana wakapfekera mboro yako mupeche rinodziya. Temperature yemukadzi ngaitewo inokwira. So vakadzi vaya vane problem yetemperature yavo yakangoti tono. Tsvagai ndorani handiti yanzi ndolowani. Even muSouth Africa unoiwana iyo. Hanzi unoiwana. Sekuru regai nibotiza ambuya wangu wapinde. Tasangana na ambuya. Alright, thanks very much muzukuru nekuuya ndeti. Show yedu yakutopera wazvayona tasifana tapedza kare. Dzidzisa sekuru maita basi. Regai ndipa ambuya wangu kana wadedze wadzoke mubhokisi. Vari kuzvinzwa vakutozokupinda. Thanks very much muzukuru.
right, hanzi unoiwana right ndorwana nete kuwana wazukuru kuSouth Africa kana uri South Africa ukangoenda pamadzimai anenge achitengesa vekuZimbabwe vamwe vanenge varitori nayo even chembere vanotengesa mumisika vanoiwana mamarketplace anditi right ndo yarehwa iyi ndofunga wapindurwa pamusoro apo handiti hanzi murumanyama ndewe musana sekuru. Thank you very much nekuconfirma ndo mishonga yandiri kungoreva iyoyi. Yes, unoitoitwa operation matumbu pakaipa kana ari MP. Svigu, that's very true. Mukadzi kana ari kuperiod mukarara mese usina kuzoona unogona kutoita big problem sei rutotorwa naIvanzi handiti so ndopatiri kuti zvikange zvaitika kurumidzai mawana kuti uflash zvibude eg chin'ai hanzi nabanyai network yake iri bad kuVic Falls right. Hanzi sekunzi maswera sei maita basa nenyaya yamatunzira. Thanks very much nesupport handiti right. Thanks very much for confirming. Inonzi stameta manzwa ngatitsvage stameta rume inocleana potaiwo muchimwa something zvinocleana nekuflasha tsvina mumiri yedu ndo imwe waona kuti tsvina idzodzi edzika ndo dzimwe dzinotitadzisa kuzonatsorefoma zvakanaka pakurova zvinhu kungodaiwo chete wobva watoneta plus pakuva zvinhu vana baba let's learn inzwaka kana muchikwira vakadzi vedu vakadzi haufanira kumuvha bhodhi yese handiti like hai kaposto kangu kadiki but I will try my best kuti munge muri munoona handiti kana uchirara nemudzimai handiti haufanira kunge uri munhu anenge achimuvha bhodhi yese kudaiwo hazvitenderwe manzwa rume hazvitenderwe kudi kurara uchifambisa bhodhi yese chinofanira kufamba ndepanapa handiti usafambise bhodhi yese haitenderwe kufamba kana muchiita dzepabonde inofambirei bhodhi yese. Learn to move only your waist sezvandademonstrata handiti bhodhi haifaniri kufamba. Learn to move only your waist, not kuti bhodhi yese kutobuda ziya uchiita sori kuita mapress ups pamunhu kuita press ups pamunhu aiyo bhodhi inomuvha uchienda west uchienda masides ese irove all sides. Handiti vazukuru inini sone vazukuru vangu ka kumusha hamuuya totokubatirai panapa totokubatirai panapa unonzwa munhu kutobuda ziya achifambisa bhudhisi aiwa move only your waist handiti move only your waist chete ndo inofamba pakusvirana vazukuru ndati nditotaura so yes hanzi stamet. Thanks very much ndo yandandichareva varume kana let's look for this herb handiti mushonga iwo wokuti tinge tiri tinopa usaneta kwete kuti munhurume unokurumidza kuneta pakuita bonde kukurumidza kuneta ende kutoku aiyo usadaro handidi vazukuru vakadaro handiti nhasi ndakatonyanya nhasi hatisi kuda kuti munhu ange ari anodi right. Thanks very much muzukuru wangu Ivanzi wakarongeka maionaka neprice mabva matoinzwa is only just 30 rand 500 mils inowanikwa muyellow bottle. Ndaitomboishandisa ndiri South Africa ozvine zvangu kuno ndokwanda kushandisa guchu rangu iri guchu rasekuru rurona rangu randakatorongedza ende manje isusu tototi hatiite zvekuti munhu wese akangopinda anenge achingorova. Iri redu mai rakanaka kuti zvoni vanokomana kana vachinwa doro vanotora doro ravo vanodii
vanobva vaita vachimixa nedoro. Ino kana ndichida kurova nekoko ndinotora nekoko yangu kana another drink ndichimixa ndichinwa. Anditi gutyu ranguwe. Varume ngatisaite zvekutamba nekufadza vakadzi vedu. Ngatisaite zvekutamba nekufadza vakadzi. Mazvinzwa ka? Ndibve ndasimbisa kana unga usati wasubscribe ka panapa ndo pachannel pamunasekuru venyu the only Zimbabwean uncle panapa. So ibva watosubscribe because tichange tichidzidzisana zvakanyanya tichiudzana kuti zvinhu zvacho zvinofamba sei. Handiti because dzimba hadzifaniri kunge dziri dzinongoputsika zvakadaro. No, it's not allowed. It's not allowed. Okay. The only Zimbabwean uncle. Hatakuita basa manje. Tiri kutotaura. Alright. Pausina unatsoona ndepati Patricia pauroda kuti aone wawina ende pati. Also kana uchiswira mukadzi ka kana uchikwira mukadzi airohwe direct chete. Haifaniri kungorohwa direct chete chingonzi pa same position. Inorohwa masides ese. Omboerera kuside, omboerera kuside, anditi omboerera kuside, woenda kuside. Uchidaro uchienda kuside. Muzukuru mukadzi haakukanganwa kuti mulife mako. Ukaswira mukadzi zvakanaka, she will never ever forget iwewe. Kunyangwe kana zvazoitika kuti aroorwa noumwe munhu ka anenge achingokufunga kuti hey baba vaivai. Unopinda muGuinness Book of Records rake. Wanzwa? So ndonyaya yatiri kufamba nayo nhasi kuti aiwa vakadzi ngavabatwe zvakanaka, vakadzi ngavaitwe chinhu ngachirohwe. Ndiani futi ari kuda kundikanganisa pasho? Handiti vakadzi ngavarohwe zvinhu sezvinhu vazukuru. Chiweti ngachirohwe asa kutsvaka kukangana. Tiri papo chimwe ndechipi? Nhasi tiri kuti tidzidzisane vazukuru. Tichapota tichidaro ndonyaya dzatichange tichitaura dzakawanda. Dzatichange tichitaura zvakanyanya. Kuti vakadzi vanoswirwa sei. Handisi kuti mukadzi anoti ndine nzara. Netsanai dzimwe nyaya kwete kunetsana nekuti mukadzi haana kuguta pabonde. Hazvitenderwa zvikuru. Kuna sekuru vanenge UncleSaint. Zvichiitirwei? Hazvitenderwa handiti? Hazvitenderwi. Right. Okay, tite tichitaurirana. Tite tichitaurirana. Togona kunyora mumacomments kana tine nyaya dzatiri kudi. Nyaya dzatiri kuda. Kana mune nyaya dzamuri kuda tinogona kuzvipindura. Right. Inzwai kavarume. Inzwai kavarume. Vanhurume. Kana muchitakura pane chimwe chinhu chinokuwadza musana chatisingazivi. Kana tichitakura zvinhu ka tisatakure when lifting things. Tisatakure zvinhu tichiita kudaiwo. Ndakupai imwe tip ndakaidzidziswa kubasa. Handiti inini kubasa vaitidzidzisa kuti how to lift things. And ndakaona kuti it's true. Ichokwadi. Kana uchitakura zvinhu zvinhu zvinokanganisa kana kukuwadza musana ndezvokudaiwo. Kana uchida kutakura chinhu handiti something chiri pafloor. Varume vazhinji tine system yekubenda kudaiwo. We bend handiti we bend and pick tosimuka. Hatifaniri kudaro. Kana tiri kuda kutakura something and ndoda kuti mundoone man. Kana une chauroda kutakura chiri pafloor usaite kudaiwo muzukuru. Usadaiwo. I think muri kundoona ndini. Usadaiwo nekutakura. Zvinokuwadza musana izvozvo. It's very dangerous. Ukaramba uchizviita every time.
But if you want to pick something chinenge chiri pafloor, chinorema, chine weight, unoita kuchonjomara kudaiwo, bend down like this, kuita kuchonjomara, and then ubata chinhu chako chauri kutakura, and then you lift it up. Sezvizvi uchiona kuti waist yako hairwadzi. But ukaramba uchitakura chinhu uchiita zvokukotama kudai, every time uchiita zvokukotama, uchanzwa kuti waist yako ukazviita ka 2 ka 3 unotonzwa waist yako ine ka pain kanoitika. But if you bend ukaita kuchonjomara uchidaiwo sezvandaita handiti sezvandiri kuita izvi, and then you pick something bobo, zvinokubatsira kuti usadii, zvinobatsira kuti unge uri usadamage musana wako handiti. Musana unofanira kuchengetedzwa zvikuru. Try by all means kuti usaite mabasa ane ita mabasa esimba, but ita zvine mutatiki wekuti usakuwadze musana wako, because musana ndoune basa mumba handiti. Waist ine basa rakanyanya, especially pakutamba namai handiti. Alright, chikapa vana mai, chikapa ndokudzidzisai mungazoti sekuru wanyanya. Aiwa, chikapa vasikana namai toita streaming mangwana, ndamboita mastream akawanda man. Toita mangwana, ngatitaurirane mundudzo kuti toita here, ndombodzidzisa vasikana vakadzi kuti chikapa chinotambwa sei nemakumbo kuti anovhurwa sei handiti. Gumbo rinofanira kuvhurwa namai, kunatsotovhura gumbo. Munhu ngaakwane pakata. Urikuona this part mukadzika, this part ibviri ngarivhure, ngarikwanise kuya richirova shoulder. Mukadzi wese kamukadzi kwaye anofanira kuti kana ukavhura makumbo awo wakarara kudaizvika, makumbo awo anofanira kurova shoulder. This urona ibviri rinofanira kuya richirova shoulder. Wanzwa? Yese mputu ngaende pachena, mputu ngaende pachena. Makuti ndidzidzise zvechikapa, ngatimbomirai nhasi. Togona ibata mangwana kana mukati munenge muripo. Mbuya havasati vavepo vazongura. History fake, live church. All right. Tinotenda, thank you very much. All right, choya wazukuru, ndine video yandakamboita, video yechoya. Choya hachidiwa wazukuru, tinochengetereiko choya? Kuita choya chinozara mburugwa zvakadaro, haiwa hazvitenderwi wazukuru. Handiti vamwe vanogona kuti ainini zvekuzoita zuda chairo panapa panguka sezvinoitwa neni sekuru wenyu. Vamwe vanogona kuti ainini zvezoda handizvifariri. Unogerawo wosiyawo kasaizo kadika nditi keuti kana richikuvaraidzawo kana mumwe wako achifarira kungobata tubvudzi toto unomusirawo mbichani. Kutoti choya chinotokura kutoita rasta kutoreba sechigumwe changu ichi. Mbutu urikuona kuti dai chemuzukuru haritenderwi kuti ringe riri rinoshaikwa nekuda kwebvudzi, especially vanhukadzi. Gerai choya hachitenderwi, ngachibve choya, ngachibve handiti. Number 1, neso vanhurume choya ngachibve, chinopesa chakunhuwa zukuru. Ngatigerei choya, bvudzi remuhapwa ndogara ndichiratidza kuti aiwa itaiwo sezvandoita kuti handichengete bvudzi remuhapwa. Ini bvudzi rakatoreba pamwiri wangu nderinoiti. Varume also pane kumwe kunobuda bvudzi. Mamboona kuti pakati pemagaro panapa, pakati pemakumbo zvichienda kumagaro, vamwe vanoita bvudzi rinoreba. Bvudzi roro rinoti kana ukaita tsvina iyeye inoenda pabvudzi riyeye yobva yanonamira. Ngatigerei paunotora chigero chako, paunenge uchishevha, reza ngaiende kwese ikoko, pasi kuseri kwejedo unonatsoshevha kuita utsanana zukuru. Utsanana kuti chero akada kudya kwese kangadye anatsonakirwa. Ivo hazvisiri izvezvi, hazvisiri izvo handiti.
Right. Chokwadi havakadzi ukambata zvakanaka haapaka kukanganwa haanokurota. Aizi anokurota. Right, rega ndiverenge makomenti ekupedzisira. Show yedu yapera. Yapera mani. Alright, gogo vachauya vatidzidzise chikapa. Gogo aminoti gore rinouya ndopatinoita kuzofunga kuti gogo vanouya gore ripi. So mukadzi kana uchikwira haakwirwe nebhodhi yese kudai, anokwirwa newest chete ndo inenge ichitamba. So wakamutarisa kana makaita akaro ake egotsi anditi kozoti imwe style futi mukadzi ano woman on top anogona uya pamusoro pako ovhura chinhu iwe uri pakati pemakumbo. Kana wakarara wakadaiwo kuzukuruka zvandakaita zvine gotsi, west yako still ngaidi iri west chete inenge ichidhila nemunhu, haisi bhodhi yese, hakusi kujima. Vamwe vanobva vatoita seari kujima kana tiri panguva yebonde. Hazvitenderi. Alright, hanzi ngatiite streaming mangwana muda kudzidza chikapa. Sure, ndikaita pa vanhu 40 ndikaita vanhu 10 chete vanotaura kuti chikapa ngatichiite tinoita mangwana. So 1 ndasarwa ne9. Alright, 8. Ndione makomenti. Right. Chokwadi inini zvebvudzi riya handirifari choya. Ameno vanorifarira havo. 3. Right. Uri kunzwa kunyara neko muzukuru, tiri kuvaka dzimba dziri kuvakiwa nhasi. Handiri hanzvadzi yamai venyu, ndosaka ndiri sekuru ka. Handina kuuya ndichinzi mukwasha, ndakauya ndiri sekuru. So even mukwasha wangu akauya pacho panapa kana kuti muroora anototanga kutoti sekuru totomboita zvinhu vakamusha handiti. Alright, chikapa chane vanhu 4 hanzi ngatiite mangwana. 5. Saka ndiri kungoda vanhu 5 vanoti ngatiite chikapa mangwana tobva tatoita kumacomments. Vanoti ngatidzidzei chikapa mangwana tiripo. Vanoti aiwa mangwana ngatiite show yechikapa. So ndo zvatiri kutaura. Varume ngatinge tiri tinobata nekufadza vakadzi vedu zvakanaka. Keywords vazukuru panyaya dzese dzandataura, nyaya hombe inyaya yekuti tinge tiri tinotaurirana. Ngatidzidze kutaurirana vazukuru handiti. Ngatitauriranei patinenge tichiita bonde redu, uchiudza umwe wako kuti unofarira style ipi. Iwo murume usave munhu akaoma kuti zvoni tinge kuti mukadzi kana achikuitira zvinonzwawo mwoyo wake zvaanenge achida kukuitira, ubvooma mwoyo kuti wakazviwanepi. Aiwa, let's learn to appreciate. Handiti aiwa nhamba yedu yako zvaratidza kuti chikapa chinenge chapasa unzi mangwana. Handiti chikapa chapasa unzi tidzidzisane mangwana. So mangwana ndineti chimeja zvakanyanya nekudzidzisa vanhukadzi. Handiti vanhukadzi ndimbokudzaiwo masecrets ezvinhu zvinodiwa naana baba ininiwo semunhurume. Handiti ndichikudzaiwo from the perspective yechinhurume kuti aiwa vana baba vanoda izvi nezvizvi. Ivo vanenge varipo vachikudzaiwo zvavanodi zvavanofarira. So tomorrow we are going to have another live stream. Nhasi yarebesa. Time is I am not happy. I am not much happy netime is. Handiti nechida kuti tikurumidze. So mangwana tikanyanyorebesa, let it be 1 hour 30 minutes, 1 hour 20 minutes, 1 hour 30 minutes. Tinge tinopedza. So thanks very much vazukuru. Ndinokutendai nebasa rese ramuri kubata. Without you UncleSaint havapo handiti. Handipo kana musipo vazukuru. Thank you very much. Thank you very much. God bless you. Nyaya dzatiri kutaura panapa hadzina kuipa vazukuru, inyaya dziri kutoitika, inyaya dzemumba. Kukwirana vazukuru.
ukangoona murume nemukadzi nyaya iripo ndeyekukwirana. Ukangoona munhu ane mukadzi wake ane murume wake nyaya iripo ndeyekukwirana. So handifunge kuti tiri kutaura nyaya yakanyanyoshata. Handiti toda kutoti dzimba dzivakike. Ndakanga ndirimo mumba, is very unfortunate kuti pandakapindawo mumba zvimwe zvezvinhu ndakanga ndisingatozvizive. Ndakatozotanga kutoida kutodzidza kuti chandinogona ndakasiyirwa nemukadzi ndechipi, ndega ndichiita macorrections, and I've realized kuti zvoni zvimwe zvezvinhu zvandiri kutotaura panapa vakadzi zvinogona kuti vakonzeresa kuti ange ari asafare nemurume wake. Nemo vakadzi toda kuti tinge tiri tinokudzidzisai kuti ndezvipi zvinofarwa nevarume kuitira kuti dzimba dzisangoputsike, vanhu vange vari vanogara vachifara mudzimba dzavo. NaUncleSaint anditi the only Zimbabwean uncle ndiri kukukurumbira kuti let's watch mavideos. Tine mamavideos ataita nhasi, let's go and watch them. Let's share channel yedu anditi let's share nevamwe tinge tiri tinoudzawo vamwe mayoung couples. Let's tell them about this channel, vange vari vanouyawo kuzodzidza. Kana uchinge wabatsirikawo nenewo ndichingewo ndabatsirikawo, I will be sharing newo share. And also let's follow UncleSaint Stephen pa Instagram. And Instagram onda anayo pa account akasati kane followers akawanda, but let's go and follow UncleSaint ati tinge tiri tinotaura dzimwe nyaya dzachona ikoko. Also pa Facebook tine inonzi Saint TV page. Let's go and like our Saint TV page. Tinokumbirisa vazukuru kuti tinge tiri tinodaro. Also tichibva ipapo tine group ratakatanga rinonzi The Only Zimbabwean UncleSaint kuFacebook. Go and search for that group. Pasati rane vanhu vakawanda futi zvinhu zvacho zvichiri zvinyowani. Anditi so let's go and join group rakanzi The Only Zimbabwean UncleSaint. Zvinobva zvatiitira zvakanaka. Thank you very much nesupport yamunoramba muchipa. Inini handisi chinhu without you vazukuru. Handiti basa rese riri panapa riri kubatwa nokuda kwenyu. Thank you so much. Let's support Saint TV nekushare mavideos edu nekuona mavideos edu. Handiti ndiri hanzvadzi yamai venyu wani vazukuru. Handiti God bless you so much. Muve nedzimba dzakanaka, dzimba dzine rudo, mudanane vazukuru, ende mukwirane zvisingaite muchinakirana nekunakidzana. NaUncleSaint, the only Zimbabwean uncle, chibva tati much love, much love. Morara zvakanaka.